chinhu chinonzi ZANU-PF chakabuda mupawa 2008 mumaoko aMwari. Chiri kutonga chiri kunze kwaMwari. Hakuna chinombonaka kana chinhu chiri kunze kwaMwari, hapana chinonaka. Tichaona kana vakutonga Chiwenga kuti paanotonga Chiwenga wacho achaita zvinhu zviri straight, vanhu vachakambena nezviri free pamakambeni. Ndipo panichanatsoona kuti shuwa aiwa pane utongo gwechikerera. Pfungwa dzavo ava vanhu vakafanana nembwa dzakadziswa mushonga wechijename, vakapuwa ukasha gwehondo. Akaona munhu akanzwa munhu akataura shoko risiriro, maziso ake anotsuka ropa, anongoda kuti munhu dai atsuka. Ndozvo vakatrainiwa. Kulian TV atibatike zvechopu kuchida nyaya dzinopisa ndisu workshop. Pamusoro ivana veZimbabwe pamusoro iyi. Aiwa, toda kutenda zvikuru kuti ndiwane mukana wekutaura kwamuri. Ndoda kumbotaura pamusoro penyaya iri kutsviriridza mazuva ano yakatungamirwa navanyoka yemabhunu navageza. Handina hangu mashoko okutuka chero ani kana ani, asi ndinongova nemashoko andafunga sekuti zvakanaka kuti nditaure kuvana veZimbabwe, mashoko echenjedzo. Handina kutanga kuona zvematongerwo enyika nhasi. Hondo yakaguva ndiri munhu anga ari chimukomana chaigona kutumwa kunotaura kuti vana mukoma watinoda sadza, hanzi namukoma tipei foja, hanzi tiruda mukaka nevana mukoma. Ndo pazera randanga ndiri. Handina kumbobereka bhegi, ndaitongoona vana mukoma vachibereka mabhegi, asi ngano dzandakaona nevairogwa ndakatarisa ndakavaona, nerafu yakanga iripo muhondo kuburidza nemagandanga ndakaiona. Zvaitadzisa kutoziva kuti vanhu ava vari kugwira isusu here kana kuti vari kugwa nesu. Ndakazviona, asi zvandinoda zvangu kunyanya kutaura. Right, nyaya yekuti ko vaMnangagwa vari kubva pachigaro, semanzwisiro andinoita nemaonero angu, inyaya yakagara iri muurongwa vachibvisa Mugabe. Vari ndozvavakawirirana, kuti Mnangagwa akapinda Chiwenga anofanira kupindawo. Saka chii chiri kuita manje kuti zviite sekuti paane hondo pakati peurongwa hwacho? Hondo hapana, hondo iripo pakati penyaya iyi hapana. Vana veZimbabwe, zivai kuti hapana hondo, hapana kupikisana, asi istrategy yekutena pfungwa dzevanhu vose vakanga vane pfungwa dzekuti zviri kuitwa zvakaipa. Kureva kuti vose vanga vane pfungwa dzekuti zviri kuitwa zvakaipa neutungamiri, vaida Chamisa kana kuti vaida opposition party. Saka strategy yacho manje yakuita kuti mashoko aitaugwa naChamisa ndo mashoko avatakura manje, vakanzi imi mikambeneni muri pakusora zviri kuitwa naMnangagwa. Musasore ZANU, musasore government, sorai Mnangagwa. Imi mose vamwe mobuda moita senge kuti mava right, mava kuda shanduko. Motora mashoko aChamisa iwoyo because ndo ari mukati mevanhu, ndo ari kuita kuti Chamisa awane support. Moshanda naye iwoyo. Right, tobva tachinja Mnangagwa over toisa Chiwenga. So strategy iyi inongoshanda badzi kuti iredze vanhu vose vanga vane pfungwa yekuona kuti zviri kuitwa zvakaipa, vati haiko zvino zvava right, aiwa tamubvisa uya munhu. Because pakabviswa Mugabe, painzi Mugabe ndo akaipa, ndo mabvisiko akaitiwa. Asi pakabva Mugabe, hapana chakanaka kunzwa kuti zvakatouya zvinhu zvakanyanya kuipisisa maningi. Remember kuti vanhu ava vanoshanda iri timu. Mugabe aishanda netimu. Timu iyoyo yaishanda naMugabe yakasara ina Mnangagwa. Mnangagwa paari kushanda iko zvino ari kushanda ane timu. Timu iyoyo iri kusara ina Chiwenga. So kubva kwa Mnangagwa hakuna chakunogona kugadzira kana timu yacho iripo. So strategy iri kuitira kuti pfungwa yevanhu yekuti tiri kuopposition kana kuti yekusora kuti ZANU-PF yakaipa iite sekuti inodzima, voona sekuti kana zvadaro zvenge zvava right. Vanhu vaite sekuti vapora, kuitira kuti patiri kuinda manje panoendiwa kuma-election 2028, vanhu vanenge vane pfungwa yekuti ndifunga kuti vachagadzisa, because anenge apa kuti no varume muri kudzwa nichangopindawo manje ndipeiwo nguva. So vanhu vanenge vaine attention yekuti hasi pakabviswa Mnangagwa ndofunga kuti zvinoita nani, semakore mashoma anogona kumbobehave senge ari kuita zvimwe zvinhu zviite machanges, zviite sezvaita machanges, kuitira kuti pasvike pama-election vanhu vose vakadzima pfungwa vachiona sekuti uyu anenge anogadzira, tikamupa nguva. Pana kone 2028 ingodarika, vapa nguva yekutapa manje.
akuza kuti 5 years dzienda akukwanisa kutapa kusvika pandinoda. So ndiri ngoda kuti nditini ni andisi kusora program iyi kuti yakaipa. Program iyi iri right. Nekuti mviro emhanza mafeka kwa zviri kuinda zvinosvikira pazvinononaka. Nekuti zvino kwa zviri kuinda zvinosvikira pazvinononaka. Kana muda kuti munyatsoona kuti zviri correct here kuti ndizo here kuti varoda shanduko. Kana apinda toda kuti taritsa takaenda mberi. Kana apinda Chiwenga mutarise kuti achataura here paplatform kuti makambenzi ngaaitwe pachena, vachatumira here mapurisa kunochengetedza veopposition pamarallies, vachabvumira here marallies kuti aitwe zviri pamutemo chaizvo emaopposition zviri pachena pasina kunetsana navo. Vachaita here kuti pange pasina youth inonzi ivhundusire vanhu. Tichatanga kuona ipapo kana takuenda kumakambeni kuti ashwa apa panenge paane shanduko. Zvova kuvanhu manje kusarudza kuti ane brain pakati paChiwenga neanenge ari kuopposition, ane brain dzinoratidza kuti dzingave nechiedza kunyika ndiani, because inini I can't believe kuti vanhu ava vakagwa hondo vane chavangakwanise kuchinja, because pfungwa dzavo ava vanhu vakafanana nembwa dzakadyiwa mushonga wechijename, vakapuwa ukasha gwehondo. Akaona munhu akanzwa munhu akataura shoko risiriro maziso ake anotsuka ropa, anongoda kuti munhu dai atsuka. Ndozvo vakatrainiwa, havana kutrainiwa zvekutungamira vanhu. So vanhu ava kana vachitouraya vanhu varitova correct procedure yezvavakadzidza, asi kuti vakaenda wrong trade panzvimbo pavanga vasingafaniri kuinda pakutungamira. Vaifanira kunge vakapuwa pension, vova nemari dzavanofanira kunge vachihora mwedzi woga woga paupenyu hwavo hwose kusvika vanofa. Vanhu ava vaine zvimabhizinesi zvavo zvavanozviitira vari voga, kana kuri kumapurazi vakapuwa zvipi zvavo zveminda zvekurima vari ikoko, vasingapindi pakutungamira, because mupfungwa dzavo munjere dzavo dzakakomba dziine hondo chete, dzakakomba dziine ropa. So vanhu ava kana vachideura ropa vari mugovernment, ivo vari kuita procedure yavo yavakadzidza iri correct kwavari, kuti munhu akaita zvanisingadi ndinouraya, because vakapinzwa patrade isiri yavo. Ivo ravo basa rakapera kare, chasara kunge vachihora vagere, but pakaita mistake kuti vapinde pakuti vaakutonga. Vakaramba vaine pfungwa yekuti isu takapinda musa kuti tinofanira kutonga, zvanga zvisiri izvo. Munhu waifanira kutonga munhu anga ainefanira kunge aine pfungwa dzine tsitsi, aine pfungwa dzine rudo, aine pfungwa dzekudzira vamwe vanhu tsitsi nekutarisa vanhu vose nemazera akafanana kuti vanofanira kurarama mukati menyika. Asi kwakadzoka kopinda gandanga rakapuwa pfungwa neuturu gwekuuraya. So kana vari pakutonga vachiuraya varitoita zviri correct kwavari, but zvoomesera isusu manje, because muhondo taiudzwa kuti kana mahelicopter atinotakura mifudze nawo tichiisa kuminda zvenge zvaazvedu, but kwatakakurira vamwe kwaya nezvipatara zvaiva nendege yekutakura munhu mutema kana agwara, kuti munhu agwara ndege otakurwa nendege kwanga kuine maambulance kuri kumaruzevha. Asi hakusina kana chinhu wani chinotarisirwa kuti chinokwanisa kubatsira munhu. Kusvika pachloroquine haichawanikwi, pirisi rinovava zvekupedzisira hariwanikwi. Saka ndaingoda kuti nditiko ndipe yambiro kuvanhu vose vane pfungwa yeshanduko iri original chaiyo vagara vaine pfungwa yeshanduko. Kana maakupinda muchinhu ichi chiri kuitwa naana Geza ichi, handisi kuti musapindei, asi musapinde nemusoro wose. Musoro unogona kuhosara wa mukati, mutumbi wadambuka wakunze. Because kana uri munhu opposition sevana blessed Chavangu ava, vanzi blessed ani Mhlanga, Mhlanga. Kana wanga uchiita maitiro aya une pfungwa yeopposition, vakakuziva kuti uri opposition, ukapinda pachinhu chavari kuita ivo usingazivi kuti ivo vanotozivana kuti takati nhingira ndindo vanomira vakamirira makambeni aya, ndiwo uchagugwa musoro unosara wauku iwo wakunze. Semafungira andinoita kudaro, ndaifunga kuti chamisa kana ukasapinda mukati megovernment, kana ukasatungamira, kana ukasava prime minister sezvavari kutaura, andifungi kuti ungafe. Because njere dzevanhu vemuZimbabwe vose tariro aipo papati inonzi Triple C, kana kuti imwe yaungataure nezita. Tariro dzevanhu veZimbabwe pakuti vanhu veZimbabwe vagare zvakanaka aipo papati pazita rose ringataurwe panyika, asi riri pauri pari zvino nyika yakatarisa pana chamisa. So paunopinda mukati umu usakanganwa kutiko kana wapinda, kana kuri kuti iwe wazviona kuti unofanira kupinda. Ini zvangu ndaisajesta kuti aiwa, kana ivo vachiti vanovhisa zvavakaita zveuhipi vanozvichinja kuti zviite zvakanaka, aiwa zvanga zvakanaka ngavazvichinje vatungamiri nyika yacho inake.
iwe kana uri mukati menyika yakanaka newe unorarama zvakanaka, isu kana tiripo mukati menyika yakanaka tinorarama futi zvakanaka, chero usimo mukati megovernment yacho isu tinorarama zvakanaka. Usakangamo zvazuro nehope kuti Tsvangirai haana chakatadza, wakadira shuga, muna Tsvangirai shuga yakadigwa, mayusa akauya, zvinhu zvikafamba zvakanaka, mashopo akavhugwa, anga asina zvinhu zvikazara, upenyu hukatanga kunyatsa kuratidza kuti mabasa asati apoka, upenyu hwanga kutofamba zvakanaka mukati menyika. Asi akazvifira zvekuita zvakanaka izvo zvitoro zvakafira Tsvangirai achiurayiwa nevanhu ivowa because anga ari mukati mekabineti yavo. Vakamuuraya. Vamuuraya vakatanga kutora mavisa yakubanda kutanga kugadzira zvavo zvimapepa manje. Vakuti imi vanhu shandisai zvimapepa utsenyegwe hakuperi. Nhasi iko zvino vatsvaga strategy manje yekuti iwe Chamisa upinde mukati megovernment vakunyatsa kukuuraya because hapana paunga vanzvenge vana ava. Remember kuti vanhu vakashanda navo kubva kare, kubva kuna Tendai Biti vose ava dzakavanyoka dzose, wasara iwewe nePovo vose vanotarisirwa kuti unenge uinavo dzakavanyoka kwauri, dzakavanyoka kuPovo. Asi manje apa vari kutsvaka strategy yekuti vashandise kuti iwewe upinde vagone kukuuraya. Kana vakuuraya iwewe vakuita zvavanoda. Ringave ropa rakanaka kuti Zimbabwe iwane munhu anogona kumira pachokwadi saChamisa. Aiwa, ndatenda hangu vana veZimbabwe. Mashoko andinawo akawandisa but ndangoda kungokuratidzai chete kuti ndikuvhurei njere zvishoma kuti please musainde nemusoro because it's very rare kuti mufungidzire kuti varume ava vari kumira vachitaura iko kuti munanga gwakaipa stereki, vanhu veZimbabwe vanofanira kugara zvakanaka. For 45 years vanga vasingazvione. 45 years upenyu hwose hwemunhu 45 years hadzisi kutamba. Kuti nhasi vati aiwa taakuda vanhu vose zveshuwa shuwa vakanyatsosununga kuti ndizvo zvavari kuda, ende vobva vadeclare kuti kunofanira kuti kupinde nhingi. Remember kuti vanhu vezvematongo enyika vati kutungamira kwenyika kunoshariwa naMwari. Mwari ane ruoko pakushara vanhu vatungamiri, asi anoshara kubudikidza nevanhu. Chinhu chinonzi ZANU-PF chakabuda muPower 2008 mumaoko aMwari. Chiri kutonga chiri kunze kwaMwari. Hakuna chinombonaka kana chinhu chiri kunze kwaMwari, hapana chinonaka. Zvose zvinongoshandiswa kuganyavha kusvika pana Chamisa vari kungoita zvekuganyavhura, vari kubatira futi Mwari. Pavari kuuraya vanhu pai vari kugwana Mwari. So don't think kuti pane chinganake chingatarisigwe kubuda mukati mevanhu ivo vamaoko avo. Tichaona kana vaakutonga Chiwenga kuti paanotonga Chiwenga wacho achaita zvinhu zviri straight, vanhu vachakambena nezviri free. Pamakambeni ndo panichanatsoona kuti shuwa aiwa pane utongo gwechikerere. Chinhu chevanhu. Then we are there kuti tichoose manje mutungamiri watiri kuda isu sevanhu ndiani anogona kuti nyika yedu ifambe zvakanaka. Ndatenda hangu vana veZimbabwe.